kazuwai kana baba nanamai vakuru nevadiki vari kure nevari pedyo zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Ndimire pamberi penyu ndiri gurukota guru rerushanga ndinonzi Bishop Mozi. Ndakamira pamberi penyu negurukota guru zvakare rerushanga vaStalin Bishop Chifembero rerushanga. Tauya pamberi penyu kuzoisa mhinduro yatabvumirwa zvino kuti tipindure pamberi pemurume anonzi Apostle FT CHIWENGA. Munhu auya akati zvino vapostori kana vachinamata vanoti piyo ngaafare kasingagume kana ngaafare piyo pasise kudenga. Murume uyu woti zvino piyori zvinoreva mwari wechifananidzo. Zvinotati bodo vanya vavatema vangararamiswe munhema nekuda kwemurume uyu. Inzwi rekuti piyori inzwi rechebhuru rinoreva kuti zaruro, rinoreva chizaruro, rinoreva chikomo chakanga chiri mudunhu reMoabite chakanga chakazaruka pakati pacho. Mwari baba wapaMozisi simba rekutora vaIsraeri vakafamba vakanga vachikunda marudzi nemarudzi, mamwe vachitovatora kuvaisa mavari kuti vaende kuKenani. Zvino mambo wakatowavaona achinamata mwari wake anonzi Bhaari. Bhaari akatya mwari wechokwadi akanga aina Mozisi, akazviti zvino ini ndaakunzi Bhaari piyori, akati ndini ndaamuzaruri wekupinda kwako iwo mambo haukundwe iwe navaIsraeri, vaMoabite vachatonga. Zvino fanani nekuti iye murume anoti Jehovha Jairi, anoti Jehovha Shama, anoti Jehovha Nisi. Zvinoreva kuti inzwi rekuti Jehovha rinorarama riri roga, inzwi rekuti Shama kana kuti Shalom rinorarama roga, asi vanhu vakada vanogona kuvabatanidza voti Jehovha Shalom. Ndofanani nokuti Bhaari piyori. Mwari uyu anonzi piyori ndiye mwari weidi, ndiye Joseph, ndiye Jesu weimba yevanhu vachinamata. Zvino uyu murume anonzi FT CHIWENGA wakarasisa nyika akaisa nhema. Piyo izita raMwari rakabiwa namambo wainamata anonzi Bhaari, akanga ari mwari wezvifananidzo, achitokumbirawo kuti azarurirwe pamberi pazvo kuti zvigovaka rugare. Fanani nemuprofita wenhema anogona kuti ndiri muprofita wenhema, anoti ndiri muprofita waMwari, asi kubatanidza kwaaiita uprofita hwake nezita raMwari izvo zvazvo zvisizvo zvinopa garanti yekuti ndawamwari baba. Piyori izita raMwari pachake, sandi mwari wechifananidzo. Uyu murume anonzi Bhaari, mwari uyu ainamatwa navaMoabite, ndiye akaba zita raMwari kuda kuriisa kuti pamwe iye angave relevant, kuti pamwe iye vari kumutera maMoabite vangagutsikane naye. Inzwi rekuti mwari baba, unogona kuti mwari usina kuti baba, unogona kuti baba usina kuti mwari, azvireva kuti wapomoka. Manzwi mairi akazvimiririra asi anobatanidzwa kuti ave nechirevo. Saka ukati mwari baba iwe wafanana nomunhati Bhaari piyori, asi ukati mwari wafanana nemunhati piyo, wafanana nemunhati Bhaari. Saka Bhaari izita rirega, piyori izita rirega. Piyori ndi mwari wechokwadi, mwari muzaruri akanga akazarura chikomo chevaMoabite kuti vaIsraeri vagowana kupinda. Ameno vachifembero tatiti jelese vanhu vazive kuti sangano rerushanga rine mweya mutsvene unoera unonzi Gabriel mama. Saka murume uyu inhema dzaiisa pamberi penyu, imi penyerehwai nechokwadi. Tinovimba nyaya iyi ichasvika pamberi pake uye ichasvika nyika dzose, tione kuramba tichienda pamberi. Tisingawanze mashoko mwemisi kuawanza tingarebezvo. Uyu murume anonzi FT CHIWENGA pamberi pake haana wechokwadi, hana makandiwa ndowokunyepa, hana abhuti ndowokunyepa, iye chete ndiye wechokwadi. Zvino nyika yese yakateerera. We are putting on a challenge pamberi pavaCHIWENGA kuti mwari wavari kuparidza kana ari mwari ane simba, sekuti tinovimba kuti mwari wedu uyu ane simba, papawanikwe nzvimbo yakafanira yatinosangana navo vaCHIWENGA ava, tiratidze chete demonstration of power kuti ari kunzi mwari wechifananidzo uyu ane simba rinotyisa. Saka sematauriro aita vachinenharo, we are putting a challenge pamberi pavo ava kuti aiwa kana yezvi zigo or platforms dzepaFacebook, any social platform, kana iye akasununguka pave nomuzinda usina kuti ndewani watinosangana, tichidemonstrate power chete, simba nekuti simba racho tinaro. Zvino vachifembera
kana muchiti kana achikwanisa. Isu hatisi kumupa mukana wekuti kana achikwanisa. Isu tiri kuti tatumwa naMwari wedu. Jesu aitaparidza shoko aimutsa mufi kuti vanhu vazive kuti kwaabva kune simba. Kana murume uyu aine chokwadi, kana murume uyu achiti muparidzi wechokwadi, muapostora wakatumwa idi, vachifembero neni vachine nharo, tiri kuti Chiwenga, choose your venue. Sarudza paunoda, sarudza kwaunoda, sarudza madiro ako. Asi hatina chimwe chatiri kusanganira. Tiratidzane simba, Mwari wedu aoneke. Ko hazvina kuitika here kuna Erija? Erija vanhu vanamata Bhari, akati ngatiise zvibayiro. Akati varume musabatidze moto. Ngatinamate imi namatai Bhari, ndinamate wangu Mwari. Tiwana anotumira moto kuti chibayiro chipfutiswe. Saka isu tiri kuti nyika yose yeZimbabwe, tiri kuti vari kumaEngland, vari nyika dziri kupi, ngakuve nezuva rimwe chete richazivikanwa. This is going to be a very big national event. Nokuti Mwari wedu vati murume uyu kana akati ngatimutsei munhu akafa, iye ndiye anosarudza makuva anoda kuti tiende. Kana akati ngatisimudzei zvirema, iye ndiye anosarudza kuti hande here kwaJairosi chii. Kana iye akati ngatiite kuti paite shura remimba seraJesu kuna Maria, tiri kuti murume uyu ngaauye. Pachipembero vari kutaura vakazara kuti ngaauye. We are challenging you, FT Chiwenga, kana uchiparidza chokwadi, wakatumwa naMwari wechokwadi, we are to demonstrate simba raMwari. Mwari wako sei ari Mwari wekungotaura asina simba raanoratidza? Mwari waJesu ndiMwari anoratidza. Mwari wanaMozisi ndiMwari anoratidza. Mwari akanamatwa naAbhurahama ndiMwari anoratidza. Ndiye Mwari anamatwa nesangano rerushanga. Sangano rerushanga rina Mwari wedu. Ngasarudze zvaanoda. Kana akada kuisa vanhu 100 oti vose ngativadonhedze namashavi tione simba raMwari, we are waiting. Kana akada kuenda kunogara mapofu, ngaenda atore auye nawo pamberi pedu. Iye anosarudza vaanoda zvaanoda. Whatever challenge he says, kana akati ngatifambe pamusoro pemvura, akati ngatimirire mumhepo, tiri pano isu vaprofiti vakatumwa rushanga. Tiri kuti vaChiwenga, kana muchiti munotaura chokwadi imi, Mwari wenyu ngaasagumira pamuromo. Uyai tidemonstrate simba raMwari Baba. Taona tisina vachifembera, taona kuti vamwe vanhu vari kusvika kumupindura. Hakuna mufundisi amupindura, hakuna muprofita amupindura, hakuna kana mumwe munhu anonamata amupindura. Zvaita sekuti murume uyu ari kutaura idi, iye achitobvisa nyika kuna Mwari kuti aiendese kumatope, aiendese nyika kumapuga erima. Isati samakandiwese muchidimbu tiri kuti aiwa isati wanze mashoko. Kana murume uyu ari wechokwadi, ngatisanganei tichisanganirana, kwete imwe nyaya yekuratidza kuti Mwari ane zita rokuti Pio uyu ndiMwari chaiye ane simba rinotyisa. Ezvinemirira mhinduro dai zvaigona 48 hours kana 72 dzingaite pfupi, iyezvo ndiri ready kuti any venue inodiwa, any venue yatendedzwa, uyu murume uyu haana Mwari vamwese. Any radio station, any television network, any news agency, any platform, ngariitwe national event. Isusu tiri kuti vachifembero neni tine rushanga, which is a national treasure. Saka toda kuratidzira pachena ngauye 48 hours. That's our ultimatum. 72 dzawandisa. We are giving him 48 hours apindure. Kana akati tiuye kuna first, ndiko kwatinouya tiratidzane simba. Kana akati ngatitore mumvuri wemunhu, tobata mumvuri wemunhu tomuratidza. Kana akati ngatiite chinoti iye oshedza wake Mwari oita, isu toshedzawo wedu Mwari. Nyika ndiyo yojaja yoga yomuona Mwari wechokwadi. Amen. Hatiri kuwanza mashoko ndatononokerwa ini. Hapana nyaya huru baba, nyaya ndeyekuratidza chete mapounds emweya muchena. Pio ndiye zvese zvenyika dzino dzevanhu vatema. Saka aiwa vaChiwenga, uyai tisangane pamutambo wokuratidza simba, uyai tisangane pamutambo wokuratidza nyika kuti Mwari wechokwadi ngeupi. Tinosangana muchikamu chinoteera vachitipa mhinduro yedu nekuzara kwayo. Hakuna Pio chifananidzo. Muprofita wenhema akatora zita raMwari. Izvo zvazvere kuti Mwari hasisiri Mwari nekuti zita rake rataurwa nemunhu. Bhari ndiye chaive chifananidzo. Ari kutsvaga zita rokuti Pio, kuti iye semufananidzo agobva mukuve chifananidzo agova ndiye Mwari. Havanewo relevance.
Saka zindora toda kurwira. This is our challenge. 48 hours, we need our reply. And our Chapindura Bazigo TV, and many of our Chapindura Pai. We are here and you are waiting. Takam Kumiri, at Sharabana Masho, what's an Akomiam Chene, what's your Tari, you never tell it when you carry it when